Uya pano kwa ita ode vangu kwa mupengo watasvikira uri kunyazura uko. Takaso dambuka kare pengera yachide kuti kungosi yake mabhegi kufamba zvinoitwa mwanzo muroti kudai kuti kungosi yake mabhegi noti otherwise wesawa munofunga kuti mupengo wadiki pane mapengera angu. Kana Herod chaya yakabudisa pandaida kuti ndaida kukwidza kunenge kuita ikati yakaita joke of the end ufunga nanhasi chingori joke of the century yakanyora kuti ndinzwireiwo kuti uyu vanhu vachitofanira zvikanzi anenge aita akabva kunoridza magitare abva kunoridza magitare anoenda abva kwamatute neconvoy ozoda vachitokatu nawo yanyorwa naumwe journalist kati chipangada kudini yeti chivi ndicho chisha chachi chekuti maybe wanganditorawo serious kuti I'm the oldest person ndakawitnesa kusika kwenyika zvinhu zvese zvidiki nokuti utokutaura kuti ichi chakaenda papa nechapapa ichi chikazobva pedu ndio saka dine chokwadi kuya mari iri kubuda iyi uchaona kuti hakuna mari inoita simba inoshanda inorema ichikosha isina coin kana kuti isina silver. Nekuti kana muchitangira pa 10 zig 20 zig ko 1 zig yacho iripi kuti muzosvika pa 10 kuti kana zvakuzotaurwa nevanonzwa kana pamaembero vanenge vakuzvitora nenzira isiriyo zvokuti pane ndinototorwa semunhu semuwengi wehurumende. Asi kana ndichikutaura kana paine ungano yevanhu vandinoda kupfuurawo munhu wese watungamiriri zvekuti iko zvinokana pano pandiri pana kuti ndafonerwa newatungamiriri kuti uya panapa udai ndinotoenda ndichimhanya chaiko chaiko handitye kuendako nekuti nditoziva kuti ndiwo wane masimba ekuti zvinhu zvinake dzani pana andinawo. Asi zvakuchizoenda uku zvinonga zvakutorwa kuti iko zvinezvi nditoziva kuti ndinotorarama in isolation kungoti midzimu inochizobatsira kuti vakuru vanozongoonawo kuti uyu haanawo chaakakanganisirawo tongoita sei kwavo uchingoraramawo zvakadaro. Asi chokwadi chaicho unenge wakutorwa semupanduki asi iwe uri mubatsiri. Zvechokwadi nyika ikanditeerera inini ndinoibatsira ini ndikavaona ndakatovaona ndikati ndauyawo ndandoda kukumbirawo president kuti ndoda kukwidza ndakatonokumbira zvikanzi imimi mamudawo ndakatoona kuti akatondiisira mabhari asi ndandiri kufunga kuti pamwe ndikaenda kune mukuru wakandibvunza sei urida kudaro pamwe zvino ndinochizwa ndazi saka wakangoti ndofunga wakangoti ungauya kukumbira kuti ukataisa zvinhu zvemidzimu that's madness. Vadiva vatereri kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete dzisina kuwedzerwa idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Hama dzangu maswera sei kumativi mana ose enyika, ndinokukwasai nemufaro pakuna She TV. Kana kari kekutanga baya subscribe, like and share. Zuva nhasi ndiri kunyazura, kunyazura ndokwandiri. Nhasi tine munhu akamboshamisa vakawanda, muimbi, munhu akambotaura zvekuda kuve mutungamiri wenyika, azotangawo chechi yake uye akambosangana nekusawirirana nekuita makakatanwa nehurumende. Nhasi tiri kuda kunzwa chokwadi chisina kuvanzwa kubva kuna baba Dr. Hosea Chipanga. Musakanganwe kubaya subscribe, like and share kuti musazopotsa nhaurirano iyi. But ndingada kutanga kuti who is Hosea Chipanga? Chokwadi ndingati mubvunzo ndinoda kuupindura nenzira ingabatsira kuti veruzhinji vandizive kuti ndini ani. Zvechokwadi semunhu ane zita raanenge akapuwa nababa wake semwana akayeungoriwo munhu kudai. Asi chokwadi chaicho chekuti inini ndingatoti ndiri chinhu chakavanzika
mukati menyika vanhu havanyatsondiziva, saka mubvunzo wavabvunzawo ndofunga wakutobatsira kuti zvinge zvinojekera vamwe kuti iye Hosea uyu watazoziva nekuimba uyu ambori ani. Inini ndaberekwa zvangu kwaMarange uku musha wamapostori, ndiri mwana wemupostori, ndokukurawo semwana wemupostori chingoteedzera kuti vabereki vanonamata. Pachezvangu inini ndanga ndisinganyatsoziva kuti Mwari wavanonamata uyu ariko here zvechokwadi. Kwakungokurawo semwana unongoteedzerawo zvinongoitawo vabereki. Sezvinewo ndazoti paya ndakurawo ndava chikomana, ngati musi wa13 September 1977, gore iri nezuva iri ndiro randinotora sekuuya kwemweya mutsvene muupenyu hwangu. Zvabva zvandiratidza kuti vana baba zvavaingonamata zviya chingoteedzerawo semwana kuti vabereki vanoziva kuti Mwari wariko kanodare. Ipapo ndo pandakatangisa kuona kuti Mwari anonamatwa navabereki vangu aya atoriko zvechokwadi. Handina kutanga kuzvinzwisisa ipapo, asi ndakatangisa kuona manje kuti zvandaiva ndakatarisana nazvo hazvisirizvo zvandaiva ndakuona manje mumeso angu. Ndingangoti zuva iri ndakatangisa kuona nyika yakasiyana nenyika pandaiva ndiri pacheva. Ndikatombofunga kuti ino chii chaakuitika, zvii zvaakuita sei. Unoziva munhu unoshandisa pfungwa dzako kuti ndoda kufunga chakati, ndoda kufunga chakati. Poita nguva yekuti pfungwa dzako unenge usisina simba rekudziti dzifunge zvaunoda. Yatingati dai iri kaseti, makaseti ekare kaya, unenge wakungowaenda kuita fast forward chikuenda zvega, iwe uchitenga utoshamisikawo munhu wacho kuti ko zviri kuuya izvi zviri kubouya sei, ndenge ratova firimu asi uriwo muridzi waro. Ndipo pandakatangisa kuona kuti saka nyika yatiri kurarama ineyi haisiriyo. Kune nyika yakatonaka kudarika iyi inotogona kuti vanhu vararame saizvozvo. Ndauchitotanga kufungawo shamwari dzangu vandaitamba nawo kuti saka handinozogona sei kuti vauyewo kuno kwandiri kunyika kuno kwandiri kuno. Zvechokwadi panguva iyoyo handaiziva kuti vamwe vangu ndichaita kuti ndisangane nawo sei. Kuti zvigamuchirike kana kuti tiganhure tidanhire kuenda pane nyaya chaipo chaipo ndepekuti mushure mezuva iroro paperawo mamwe mazuva ndakazosvika pakuenda pausungwa wakati korei at gunpoint. Usungwa uyu ndakapinda jeri rekuti vandakapinda nawo handitarisiri kuti pachine mupenyu angapupurira. Kana aripo Mwari wangabatsira. Ndichipinda mujeri umu ndakashayiwa kuti zvambofamba sei, asi ndakatanga zvino kucherechedza zviye. Makapinda sei? Manguzitora hamuna kutiudza kuti makapinda sei? Ndakanga ndiri paimwe nzvimbo, ndakangodzwa pfuti kuti chakachakukopa kumusana umu. Tikanzi ndiwo Hosea Chipanga, ndikati ndini. Ndiki gore mukuta muchitaura makore kana? Makore aya anofanirwa kuita 70 kupera kwake 77 chidaira ipapo. Zvadaro tikanzi handikukamba ichi yemauto, haikona polisi apa tavatotaura mauto avakomana dzakapikatwa sodai. Ndichifunga kaupenyu kandairarama nekuona engo yandatorwa naye nenhano yandatorwa naye, ndakatoshamisika kuti but ndanyanyotadza chii. Zvisinewo ndakapinda muusungwa. Usungwa uhu ndinoudira zvikuru nepamusana pekuti ndio chakava chikoro changu.
semwana wemupostori hatina kunga unoziva mapostori anga asinawo zvawo shungu dzekudzidzisa vana zvokuti handina kuendawo kuchikoro zvakanyanya, ndiri munhu akangoitawo standard 3, vabereki vakati mari hatisina kudai, zvokuti ndanga ndisina kudzidzawo zvokuti unganyatsotaurawo chirungu kana kuti udidiwa zvona. Asi ndapinda mujeri imomo ndasangana naizvozvo, ndo pakatangisa kuuya dangaro dzekuti saka ndawenga chii kuno. Saka shoko rakanga randibata riya musi wa 13 September riya, izwi iroro rakadzoka kwandiri chiti, tarisa, nyika yakutora vanoda kukuuraya, asi havagoni kukuuraya. Handiti zviya iwewe, ivo vasati vapa, ivo wakanga wapa. Zvichokwadi ndakabva ndatanga kucherechedza kunyatsokuti but zvishuwa havafana wesa vadiki vane pfuti kuti wapfanawo kwete kwavari kubva, zvokuti kana ndinotenda kana ndichitaura nemi nhasi zvokuti ndikataura kuti mungandiverengera makore amuri kutaura kuti maane makore akati enyamunoverenga, asi ndikakutaurira kuti ndini mudhara pamadhara ese ari kurarama. I'm the oldest person currently in the world. I'm the oldest person currently in the world. Pasi rese kana munoverenga waya wapfana, nekuti ipapa pari zvinezvi hapana anoziva kuti nyika yakasikwa sei. But inini panapa ndiri in details ndinoziva kuti takabva apa tichienda apa, takabva apa tichienda apa, kusvika apa kudai, tiri kubva apa tiri kuenda apa kudai. Saka iwewe unofunga dai ndaiva ndiri mudiki, izvi ndinozviziva sei, ndaizviwana kupi? Chikoro icho chamunofunga kuti ndochinodzidzisa hatina kuendako. Dai ndakaenda kuchikoro aita kuti mabhuku aya akudi amupengesa zvaakanodzidza. But here now is the madness yekuti I declare kuti I'm the oldest person because ndakawitnessa kusika kwenyika, zvinhu zvese zvidiki, nekuti utokutaura kuti ichi chakaenda papa ndechapapa, ichi chikazobva apa chikadai. Ndo saka ndine chokwadi yekuti nyika yamangwana inogona kuva iri nane kupfuura iripo sei nhasi, nepamusana pekuti chinhu chaunotoziva kuti chiripo chinofanirwa kudai, yatakazorasikira papi apa panofanirwa kudai. Nokuti uri kuona, ndakambotaura umwe mufananidzo wakafanana nekuti iwewe ukanotenga motikari yako brand new mugaraji nhasi uno, kana isina giya reruvhesi yakafa. Nekuti panguva yauchapinda muyadhi mako kana kupinda mugaraji, mangwana waoda kubuda wautoshedza mudzimai nemhuri yese kuti mota ibude mugaraji, wotoitura kuti mota watobuye kuchaiva, saka zvoreva kuti yakafa. Saka ruvhesi giya iroro raunoona pakagadzirwa motikari kuti anoenda kumberi akawanda, iroro ita riri 1 chete, harine zvarinomirira mukurarama. Saka isi tine idambudziko sevanhu kuti tinongotarisa mberi kuti tiri kuenda mberi, hatina kumbozvifunga kuti pane zvimwe zvinhu zvinenge zvichida kuti tidzoke ruvhesi kuti tigone kukorekita. Saka munoti forward ever, backwards never. Saka kana makatorasika narini, amen, kuzi hamuna revhesi. Pane point yamataura baba yandinoda kuti munatsojekesa, ndofunga maybe vanhu vanogona kusazopanzwisisa kuti isusu manatsotaura mukati the oldest person pasi panapa, which means mimi muri over 2000 years. Uri kuto kana kuri kuziva kwenyu makore acho ekuti aiwa hatizozivi kuti nyika yakasikwa rini. Ipapo pamuri kuzivira pachepa, I go beyond. Nekuti ndinodzoka mumashure iko kwamusingazive. Saka mune makore mangani? Aya handiri kuzivawo pakarenda 74. Ndiwo handiri kuzivawo emagwara ari pabirth certificate zvaurungotaura, asi ruzivo rwangu harutangiri ipapo manje. 74 hakungati kuri kuti makangozo mweya wakazouya ukakuudzai here, asi mimi hamusipo, nokuti mataura mukati pakatosikwa nyika chaiko imimi hamuripo. How is that even possible? Izvozvo manje ndo zvinenge zvauda kuti tinopupurira sei kuti imimi makanga muripo. Umbonde hwekuti manje tinenge takuchishuya pakuti ichi zvachakanga chakadai, chakasikwa chakadai,
asi chakazobhenda pari ndokuti tione manje takuita reverse kana tichida kuziva Mwari kana kuziva Mwari akuzi kuenda mberi tinofanirwa kudzoka ukaona imimi zvandataura kuti nyika ino ndeye kuenda mberi kuti tiri kuenda mberi hanzi tiri kuimprova tekinoloji iri kuya kana kudai but ukazviona ndezvekuti kana taakutsvaga Mwari akuzi kuenda uko taifanira kumbota kuti izvi zvese zviita zvauya takambenge tiri kupi nekuti izvi zvaakuuya izvi zvakatokontaminatwa kana kuti zvakatodhairutwa zvakatogarirwa pasi injiniya because kamukomana akadzingwa kuzoenda unogara nevanhu kure kakabva kauya neconstitution yayo kautogadzirisa kuti ngatichinike saka uri kuona kuti zviri pachena kuti nyika yakarasika pa because munhu achingosikwa paya kuti taakutora munhoroondo Satani achibva angozodza adakudzinga panapa achibva angotofurira ibva akafurirwa paya according utonyatsozoona kuti Mwari aone ngumbongo wapuwa mukana wekuti no zvandakusika imi ndinoda kuti mudai saka uri kuona kuti akazobva atanga manje magariro atiri kuita zvakatotangwa patova kutotungamira doctrine yacho nekuti Adamu angori mumunda naEva nyoka yakabva yasvika ikavafurira the devil watoita take off atodaro manje kwakuzotanga kudai dzidzai zvakadai zvakadai saka tauda kudzoka zvisina kumbofa zvakaitika kubva nyika ichisikwa kuziva kuti iye Mwari akambosika nyika ine anga achimboda in the first place aimboda kuti vanhu vagare sei zvakanga avasiya zviya wakashama vasiyati wapfeka anga aizomboda kuti kubva ipapo waizomboda kufamba sei todzoka ipapo uzonoti aifanira kuti tibatsira ipapo saka Mwari pakutanga achiti vanhu mugarden of Eden vanhu vanogara vasina kupfeka ndozvaaida kuti zvirambe zvakangoita tisina kana yemo izvozvo zvese zvakazoitwa izvi ivo vaida kuzviita mbune asi munoziva zvemunhu zvekuti munhu anenge achiziva kuti nekuti panyaya yemano kana kuti mazano Satani anotevera Mwari ndingakoti ndiye inenge iri substitute yacho ipapo kuti kana wakadai semukuru wakadai apa saka semunhu aiziva manje kuti mukuru anoda kuzosvika akaenda kunokambira saka unoziva chekukambira zvafanana nekuti photocopy neoriginal kunyange handi munozocertify yenyu kuti ingomirire vanozoda commission kuti zvizo saka ndozvoda kuita vakuzokuitwa macommission but takaenda kunotora photocopy the system siyanga iri original homwe zvaida kuitika zvese Mwari wanga waida kuzozvigadzisa vari ivo wega kana vanhu vaizongopfeka vari ivo but wakaenda kuda kuratidza ukuru akaenda unoita kuti nditangirawo kuti uyobva ataura kuti alright handiti wati iwo unoziva ndoda kumbokupa nguva zvekuti yamunotaura kuti democracy zvakatotangwa naMwari nekuti izvo zvandoda kutaura nhasi uno dai Satani anga asina kumbotonga totally this is madness zvandoda kutaura nekuti vanhu vasina kumboona zvakaipa zvacho wozotaura kuti kune zvakanaka wotaura kuti iwe wakambozvoda kupi zvakanaka saka uri kuona kuti zvaakutondibatsirawo saka zvakabatsirawo Mwari kuti regai ndimbopa Satani ambotonga nyika like vanika zviri kuitika nhasi uno uri kuzoona kuti vari kugadzira zvombo zvakakura kudarika kana gombo kwete kuda kuenda kugame reserve to destroy human saka uri kunyatsoona kuti ukaona mweya unonyatsoona kuti no panyika panapa hauzi mweya waMwari nekuti tikapinda munyika chaiyo yakutungamirwa naMwari futi idzodzi muchadzionera kumuseum vana generation to come handisi ndeipi ichazoenda kumamuseum kunoona kuti une pfuti yaigadzirirwa munhu kamunhu kanongofa nekudzipwa soudai asi ukaona pfuti yanogadzirwa kana pfuti yachienda kumuuraya haatoisumudzi chombo chacho ndo zvinoratidza kuti there is someone bigger than the weapon behind the human being nodai munhu anga angori kamunhu kega kudai shamucha yaanofa neshamu kana mbama chaiyo asi ukaona zvaari kugadzirirwa kuda kuedza kukaunda simba raMwari riri kuseri kwemunhu ndo zviri kugadzira nodai ari munhu watinoona wenyama kudai hapana poindi wombogadzira pfuti dzesikada zvese zvekuputika iko zvinezvi but ukazvitora macho kuti sei izvi zvakagadzirirwa kuti zvizoparadza munhu anofa nembama zvinobatsira manje kuti uchiona kuti no
kune simba riri behind the human life rinozikana naSatani rada kutraya kuita counter kuitira kuti anodestroy ro but hazvigoni nekuti munhu chaiye haangagadzirirwi zviri kugadzirwa zvombo izvi munhu anofanira mbama. Saka tinenge takuchichida kuedza kubatsirana kuti iwo zvichipupura mubvunzo waubvunza uya kuti titi imimi muri harahwa pakati pedzimwe harahwa. Ruzivo irworwu runenge rwakuenda ruchinobatsira manje kuona kuti kana munhu usina kunga uri ukoko kana usiri wekoko, there is no way yaungaziva apa kuti apa panofanira kudai apa panofanira kudai. Saka zvakutoda generation inotangisa kuuya neimwe mindset. Fari zvinezvi unoona isi takadzidziswa kana makadzidziswa kuti tinonyora tichibva kunoku kuleft kuenda kuright kana kuerenga kwedu, but it's high time andofunga kuti tauda vanhu vanonyora kubva kuright kudzoka kuleft. Pakaita iye munoti ndio controversy yamutaura. Ndofunga vanhu vanotangira ukoko kudai uchaona manje kuti ndio correction. Saka as long as tiri kungoti dziri kungoenda kwauda kumbodai. Saka giya iri ratatora ndio reverse gear. Ndotaura handisi kuda kuenda nemi mberi, ndoda kudzoka nemi kumashure nekuti ndio kune correction kuti muzoti mubatsire vana kuti vazogara zvakanaka. Pfuti idzi chaidzo ndiri kutaura pana nemamwe makore dai taizoti ngatidzoke dai kutaura tiri kuona pfuti dziya dzavo vana vakudzitarisira dzava mumuseum. Vanoziva kuti there is no way a human being can kill another human being. Kuti hapana mutima kuti usauraya munhu zvinotonyatsoshanda kuti hapana munhu achazouraya munhu. Saka uzozifunga kuti mweya wakanga wabva kupi wekuti ufunga zvototi hondo dzavari kutomboita idzi dziri kutombobatsira kutombo destroya uurayi ihwohwu huipi. Nekuti ukaona maamari acho evanenge vachiita haizi pfuma, huipi wakatochengetedzwa. Saka Mwari nekutoona zvavo kuti handingadi kuti vanhu vaparadzwe naiye munhu pache zvake, ini ndakasika vanhu ndiri ndega ndinoziva zvandingada kuti ndiite navo, ari kutobatsira zvekuti hongu hondo ingatirwadza asi iri kutokamura zvinouraya vanhu zvacho. Nekuti kana chombo chacho chatomboputikawo chatomboparadzwa nokuti ava vari papa zvavari kungofunga ndezvekugadzira zvino. Saka vanhu vari kufanira hondo kupangurwa kwevanhu vakashata. Ava vanhu mweya iri kupinda imomo va vanhu vari kutopinda mucrossfire yehuipi huripo, ma-innocent souls regardless yekuti vasangana nazvo. Mweya iri kutoenda zvokuti inini kuti ndizosvika pandiripo panapa pandakutaura ipo paya pandakutaura mujeri imomweyo kuti ndizosvika pamubvunzo wawataura wavanhu vari kufa, ndakaona misoro yevanhu wekuti ndikatarisa maziso angu kudai aingoenda kusvika kwarinongonogumira iri misoro chete, iri misoro yevanhu yakati fandisa yemapostori yanga isina bvudzi ingori nemparavara chete. Zvikanzi uri kuona here vanhu? Ikati hongu. Ini ndichiona misoro yeye ndaitoona sevanhu vapenyu. Zvikanzi right, uri kuona vanhu vese ava vakaurawa. Saka hondo inofanirwa kupera. Vanhu vese ava kuurawa hakuzi kufa nerufu rumwe. Saka vanhu vese ava kuurawa zvekuti kana pakava nekuti uyo achafa nerufu rusi rwaMwari kana mukana wake wekuti mupenyu aripo. Ini ndakawaona vari vapenyu kuti vanhu vapenya vari kuurawa nevari pasa. Saka ndokuchinzi iwewe zvauchaita pana toda kuti unotaurira nyika kuti varege kuurayana hondo ipere. Saka ndo zvauchadini, ndo zvauchaita wabva muno mujeri muno uchabuda. Ndakatogara mujeri muda kuti ndichadini, ndichabuda. Kana wabuda jira iri unoriziva here? Ndakaona jira randakaenda kura semwana wemupostori randaisingoonawo richinzi rinotorwa richinzi ndere vanhu vemudzimu kana kuti dzin'anga, so reblack and white. Ndikuti ndinoriziva
Inonzi ndiri mudzimu wangu zvaunoziva nezvejira iri hazvisiri izvo zvanomira. Uri kuona sei? Undoona black and white. Asikanawo uri kuona kudai harisi jira rimwe chete iri. Kanzaiwa ndio pattern kana kuti ruvara rwenyika. Zvekuti nhasi uno ndikakubvunza iwe kuti what color is the world? Maybe amene mubvunza yamakadzidza kuma university ungandipindura makala, but no, the true color ndeyekuti the world is black and white. Kutanga nyika yakanga riri rima, Mwari wakati ndakuenda chiedza. Ndio pangoita pattern yekuti iko zvinopatiri panapa chapinda murima kana chiedza chapfuura, kana rima chipfuura chiedza chino. Pattern yezvinhu zvese zvakasikwa naMwari kubva ipapo, kana zvinhu zvese zvaakasika zvinorarama zvakatora pattern iyoyo. Zvekuti zviviri kusvika pane vanhu chaivo chaivo, zviviri izvo zvinogona kubatana kuti chive chinhu chimwe chete. Zvakafanana newewo nhasi kuti kana wakadai taakuverenga pawanhu utori hafu kana mudzimai wako asika. Yeah, all right. Unotokwana kuti titi Olina akazara kana madhamu aripo. All right. Saka tiri kushedza vanhu mahafu hafu kutoita censorship yekutoti so many numbers muchiverenga varume vega, so many numbers muchiverenga nemadzimai. Metsi dzacho. Saka munhu ega ega ane munhu wake. Aiwa, we are a pair. Saka vakurarama vari masingle vaya vari kutotadzira Mwari. Aiwa, vangava vasingati vari kutadza, dzimwe nguva kusaitoziva kuti havana vari kungorarama vasina kukwana. Alright. Nekuti munhu asikwa zvese zvinofema zvasiyana nemuti uri pana muti uri kuna muti uri panapa. Ukakura kana uri muti wemuchero unoona wakutobereka wega wose kana semumengo. Zvoreva kuti ipapo pane combination ye male and female organism pachinhu ichocho. But iwewe as a human being you fail to do so, kuti kunyanga wakura dai tozoziva kuti Olina ane kamwana kake kuti zvaunokwana uri hafu. Saka munhu waMwari, imimi ideology yenyu ndio yakaita kuti mupinde mumusic muva matanga kushare here, ndio yakakuinspire here. Unoona manje uya pakanaka. Zvadaro manje ndiri kufamba, ndiri kuenda kumachechi, ndiri kufambira vakuru vezvematongerwo enyika chichi zvese kudai ndiri kuvafambira ipapo. Sezvinewo Mwari wangu wakandipawo chipo chekudhenza. Saka ndaitiwo ndikasvika panoidzwa jukebox so kadhenza so vanhu vaitotaura kuti mupostori ari papo. Saka webhendi wakabva wandichiwa manje. Saka ndikatora munhu akaita dhenza ndaenda kane nyika iyi. Saka udere kuita dhenza kubhendi. Ini ndobva ndafunga kuti kungodhenza nekuti izvo ndaingozviita zvanga zvisiri izvo zvandayo. Ndikati munondibvumira here kuimba? Zvekuti dai wakati kuimba kwete kudai ndisina kujoina. Wakati kana uchidaro ndo zvatiri kuda. Inobva kuti zviya zvandinoda kutaurira nyika sezvo kuimba kuchingoita futi ndinogona kungopotawo ndichinga ndinozviisa nekuimba. Alright. That's how I came into music. Kuti zvandiri kuda kudzidzisa nyika izvi ndingachiitawo ndichipota pamwe paya ndichiita zvekuimba, asi ndichidaro ndichifambira maoffices zvekuti kana ari maoffices, kana vari vakuru vezvemachechi, kana vakuru vezvematongerwo enyika kudai zvechokwadi vakasaipupura kuti ndakambosvikako anenge ari manyepo. Handina office yandisina kunoka. Paka pana 1980 pacho pachida kutoitwa maelections ndakafambira mapolitical parties ese, zvekuti ipo pano pandiri nhasi uno ndine huchapupu hwekatsamba kandakapindurwa neRhodesia Front. Is it true kuti makatombozama kuda kutomboita mutungamiri wenyika? Ichokwadi ichocho. Zvazvinoita ndezvekuti sematsanangudzire ekuti munhu unenge uine kwawakananga, unotarisawo urongwa huripo kuti zvino kuti ndisvika apa, ngatiti kana paine rwizi unoziva kuti panenge paakuda kuti unoyambuka sei. Saka vazhinji vacho zvekuti kana iyo music yandinoimba vanhu vangatonzwisisa chete kuti ndiri kuparidza, kana kuti vanonyatsoziva kuti munhu ane zvaari kutaura, kana kuti ari kutaura zviri social, kana kuti ari kutaura zvikwamwari. Vazhinji vanotofunga kuti vatongoti politics. Saka ndakafunga kuti kana dziri politics vari kuti chii, kuti kutaura zvematongerwo enyika. Ndinochifunga kuti
Saka kana zviri zvematongerwo enyika tikati aiwa handingazvirambika nokuti Mwari ndiye muridzi wenyika. Saka ndizvozvo chaizvo zvekuti handioni dambudziko pakuti zvive zvive zvingazi ndezvematongerwo enyika nokuti Mwari ndiye mutongi mukuru. Kana Jesu akatodhikira tori mambo wemadzimambo aitotaura kuti aya mamwe ese ari paya madiki. Saka Mwari ndimambo anotonga. Saka yanga iri nzira yekuti kuda ndikaitawo kudaro inini ndangomuka satsuru kudai ndikaitawo kachivindika kawo pamwe panogona kuita vanochoka kuti iwewe sezvo kuda kudai. Yanga iri nyaya yekuti wanzwe kuti zvaunoda kuita president kana kuita MP zvaunoda kuita chii chaungagona kucontributa kunyika. Alright, saka maingoda kuti vanhu mudraw attention yevanhu. Ivo vacho vanenge varipo vakatora mukana iwo nokuti the moment izvi zvikanzikwa zvikatambirika chete I've done my job. Saka mamusiri serious kuda uyu. Aiwa zvazvinoita ndezvekuti position yaunosvitswa iyoyo inokupa kuti utsvagwe zvauri. Handiti kunzi unoda kuita mutungamiri iwe unotondibvunza ipo dai kuri kuti izvezvo kune mapresidential ungada kutondibvunza kuti dai kuri kuti imi mukaita president ngatiti ndochitaura kauti kana ndadaro ndinge ndauchikutaura kuti magariro aburi kuita haasiriwo chiitai kudai ndokunga watosvika ipapo. Asi vari ipapa pakaita vanoda kuziva sezvauri kuita kuti tiri kumborasika papi. Kana iwewe chaiwo ukaziva zvinodiwa naMwari unogona kuzvitungamirira izvo. Saka it's not a matter of saying kuti personal I would like to be a president. Iwe unogona kuva uri president kana wangogashira zvinodiwa naMwari dzacho kana uchigona kuti uzviimplimende uine masimba acho. Saka kwakuri kuona kuti maybe vane masimba acho havana muono iwowo. Saka maybe tikavapa muono iwowo wakadini wakautora muono wakaushandisa rangu basa ndinenge ndatoita. Saka as it stands now ndikutoona zvangu kana ndakatarisa iri nyika yedu ine yacho yatakatogara ndotonyatsoona kuti alright vanhu vari kutoona unga zviri kuita nane vanodai. Asi ndotoona kuti unane hwacho hunenge huri hwemupfungwa chete. On the reality pazviririti hazvina kutombonga zvakamira saizvozvo kuti zvinova zviri kuita nane. Ndingamboda kutaura chimwe chinhu chandingada kutaurawo pano ndechekuti kana tichitarisa yedu kana tichitarisa nemari yedu yemunomu munyika medu munomu ukatarisa zvinhu zvatiinazvo zviwanikwa zvacho kudai zvinonzi ndo zvinomirire kukosha kwemari asi hatina vana mari yedu inokosha. Zvinoratidza kuti handiko kwazviriko. Zvinhu zvari kutotarisira zvakuti mari toda kuisa yakasimba inototaura. Asi ndingatatoona kuti haigoni kusimba kudai nekuti hapana kugadziriswa pari kudiwa pacho. Uyezve nyika yedu kana izvozvi pakauya mari iri kubudai uchaona kuti hakuna mari inoita simba inoshanda inorema ichikosha isina coin kana kuti isina siriva. Nekuti kana muchitangira pa10 zig 20 zig ko 1 zig yacho iripi kuti muzosvika pa10 uri kuona matanga chinhu chiri artificial. Tangai pazvinotangira kuti muzosvika apa. Voshayiwa haro kutenga 1 zig racho kuti harichatengi asi rakamirira kuti inini ndiri pano. Saka mukada kubypassa kupaita shortcut kuti regai tichingoenda kunorema utongotangawo nepa100 ipopo chakadai chaidai kusina hwani wacho mabypassa. Kakubypassa ikakako zvatoratidza kuti zvese zvaakuya zvato artificial. Saka panoda kunga pachionetswa kuti nekuti kusaikosha kwezvinhu zvekuti hakusi kunyanya kukanganisa kwewanhu personal kudai. Tingati pakutsanangudza maspiritual matters inyaya dzemudzimu dzemudzimu dzoda kuteerwa kuti mukateera nzira dzinofamba nadzo mudzimu nyudai zvechokwadi zvinoita value. Ndatomboona umwe muprofita anga ari kutaura nhasi kuti ndaona dhora reZimbabwe rati geche neraAmerica kudai. Ndikati dai anga atoziva kuti zvinogona kuti zvidaro kana tikatarisa gwara noti kana kuri kungoenda negwara ratiri kuenda naro dai ndinoti manyika. Asi tikauya kugadzisa kuti chakamboita kuti iyo yedu yacho isakosha chiri kumboita kuti isakoshawo tiine zviwanikwa zvese izvi chii.
Saka tikatsvaga ipapo tikapaona kuti ngatiteedzere zvinodiwa ndepapa takadai otangisa kuona automatically mari yedu yakutanga kuita value, inotopinda yega muvanhu vacho kuinzwa kuti mari yangu inorema kudai. Ndokuti ukazoona zviri kuitika kuti iko zvino izvi munoita kana maadverts ekuadvertisa mari kuti mari inotenga kana kudai, aiwa mari inotenga advertise inozviadvertisa yega. Saka izvozvi zvitoratidza kuti there is something wrong somewhere, nokuti wambana imboti aiboita ndichedza pane nikamwe kaadvert kaimbonzi nyama inonaka inotaura yega zvachachiwa uchiita advert. No, mari kana iine value yenyika haishambadzwi, it maintains the value yainayo yega. Motoitsvaga kuti ndinoda kuitsvaga nevalue yainenge inayo, haishambadzwi. Saka kuedza izvozvi kuti tiite tumajingles kuti kuda kudai kutoona kuti tinoda kuedza kuti pane zvinhu zviri artificial zvatoda kuedza to put in a reality. Saka zvinhu izvezvi ndinototi regaiti zvitauri nepamusana pekuti kana zvaakuzotaurwa nevanonzwa kana pamaembero vanenge vakuzvitora nenzira isiriyo zvokuti ndinototorwa semunhu semuvengi wehurumende. Asi kana ndichikutaurai kana paine ungano yevanhu vandinoda kupfuurawo munhu wese watungamiriri, zvekuti ikozvo kana pano pandiri panapa kuti ndafonerwa newatungamiriri kuti uya panapa kudai, ndinotoenda ndichimhanya chaiko chaiko, handitye kuindako nekuti ndinotoziva kuti ndivo vane masimba ekuti zvinhu zvinake than pana handinawo. Asi zvaakuchizoenda uku zvinenge zvaakutorwa kuti iko zvinezvi ndinotoziva kuti ndinotorarama in isolation, kungoti midzimu inochizobatsira kuti vakuru vanozongoonawo kuti uyu haanawo chaakanyotikakanganisira, tongoita sei kwavo uchingoraramawo zvakadai. Asi chokwadi chaicho unenge wakutorwa semupanduki asi iwe uri mubatsiri. Zvechokwadi nyika ikanditeerera inini ndinoibatsira ini, ende Zimbabwe ineyi inotobudirira ende ikatoita chiedza chekutobatsira dzimwe nyika dzese dzemuAfrica kuti watoona kuti saka zvatatiri kugara apa tatiri kugara kuseri kwenyika mukati macho ndemumo, nekungochinja system chete zvatakanga tadzidziswa nemacolonizers tichiteedzera zvatiri kukopera zviri kuitwa kudai. Ukakopera dofo muri kufera mese. Saka wamunofunga ari kugona ipapo makatarisa panyika dzese dziri pasi pari yamunonyatsofunga kuti ari kugona wacho. Saka madofo ari kukoperana. Saka kana imimi mazopuwa mwenje wacho iwo kuti mimi ndimo fanira kuita mwenje weAfrica, mukada kunodaiwo unoona muchirohwa neshamu. Saka Zimbabwe iri kurohwa neshamu yekuda kuteedzera madofo yeti iri nemwenje wekuti ibatsire Africa nekuti ivhenekere pasi rino rese, vanhu vanyatsooneka kuti umambo hwaMwari hunotaurwa uya mubhaibheri kuti kuda kwenyu ngakuitwe pano panyika sezvazviri kudenga hunotangira muno muZimbabwe. Nyika dzimwe dzese dzotokoperawo, vanhu votogara zvakanaka. Saka vanofanirwa kuita izvozvo ndivo vasi kucheuka kuti toita sei. Hapana anombobva pachigaro chake kana zvaari nadzo kungochinja maitiro, wangori pazvigaro zvaizvo zvatonaka. Saka unenge wakutorwa seungauda kutora chigaro fanika ziva zoti kana maakupindawo kana wazopinda ikuku unenge waita unga uda kubvutirira president chigaro zvaane futi controversy uku, yeti iwe unenge usi kuitira kuti uda kuwabvutira kuda kufunga kuti pamwe ndinge waconvince kuti wakoma ndiri serious kani kuda kuedza kuti wakoma ndiri serious kuda kuedza kuti wakoma ndiri serious nekuti ndazama zvokuti muchida izvi kana zvikazonyorwa hazvo munhoroondo vanhu vazotaura kuti akatatarika mukuru wekuzama kana dai amutara akadai dai. Iwo kana wakuzopupura uchaziva hapana ofisi yamungataura yehurumende yandisingazivi kubva nhingi pati ichikutonga isati yatovaka headquarters yacho iya chichitodai mese imomo headquarters moyamo ndakamukwira imomo ndichifambira nyaya idzodzo kudai kuzosvika ipapo pavotaura zvoti takambonzwa kuti maida kuita president kudai handina uchifunga kana kuri kuti pana anozopupura, handina kungozviita sezvinoita vamwe avo. Ndakatoenda kuhurumende kwacho, munhu wacho andakatosangana naye ndichida kuti ndinoona watoripo kana wachiri wapenyu vanogona kupupura ndoziva kuti washamhayarira havasipo, asi wachida wanyika vandakanosvika ndikavaona ndakatovaona ndikati ndauyawo ndandoda kukumbirawo president kuti ndoda kukuita
ngoma katono anda kuti ndakatonokumbira zvikanzi kukwidzai zvikanzi saka imimi mamuda ndakatoona kuti akatondiisira mabhari asi ndandiri kufunga kuti pamwe ndikaenda kune wakandibvunza kuti sei uri da kudaro pamwe zvino ndinochizwa saka wakangoti ndofunga wakangoti ungauya kukumbira kuti ukataisa zvinhu zvemidzimu that's madness zvototi ndotenda Mwari kuti akabatsira kuti ndiite basa rekuimbirwa public kudai because dai ndisina kumbunga ndakapinda mupublic kunguya pano kwaita kudai ubva ngoti akwa mupengo watasvikira uri kunyazura uko dzakasodambuka kare pengera yachide kuti kungosiya hake mabhegi kufamba zvinoita wamawasiya muroti kudai kuti ungosiya hake mabhegi nokuti otherwise vese ava munofunga kuti mipengo hawadiki vane mapengero angu kuti izvi vakatombozviona mai zvangu hamuna pamunofananidzira saka unobva waona kuti nditayari saka ndakaenda chaivo zvokuti kana vachida vanyika vachindipupura vanopupura kuti yes chipanga kempa akada kuti aita president ndofunga inini kana ndicherechedza Herod chaya yakabudisa pandaida kuti ndaida kukwidza nhingi kuita ikati yakaita joke of the end ofunga nanhasi ichingori joke of the century yakanyora kuti ndinzwireiwo kuti uyu vanhu vachitofananidza zvikanzi anenge aita akabva kunoridza magitare abva kunoridza magitare anoenda abva kwamatute neconvoy ozodai vachitokatu nawo yanyorwa neumwe journalist kati chipanga ada kudini yeti chivi ndicho chichi chachi chekuti maybe wanganditorawo serious to this day hapana kuti anotora serious maybe kudaiwo watombonga kuya kuno ndiwo unotombonga unzwa kau serious kacho because ukasaikaona unotoona zvisitobori worth visiting kuti ndinganotsvaga tikanoudzwa chipa apa saka ndofunga munhu anenge kutonga kubatikana ndimi imimi vatori venhau muri kutonga kungauda ucherechedza kuti but anenge angoriwo munhu nokuti kana akungori kupenga ingori pengereyo uchingodaro mapengero kind yacho but wakandipawo mukana wacho nekuteedzera zvinotaura noti ukada kuzvitarisa ako zvizhinji zviri kuitika munyika muno hazvina zvimwe zvacho zvandisina kunga ndakayambira through music kuti apa musadai apa musadai iyo mvura iri kunetsa vanhu mumadhorobha takazviimba madhamu achakazana kati muchachera zvibhorani muchadai but hamukundi masongs ndaiedza kuyambira through but unoziva sekuimba unenge sekuuya kwawaita kuti uri kuenda kuna musician unenge wakungoiswa ikoko kuti havachatsvagi udzamu kana kuti iko zvinezvi ungadai watoti ndichamboenda kumhondoro bizva watoya pana uiziva kuti ndinopasika sei pamhondoro apo asi ine mhaka yekuti handiwo uremu uri pamberi Mwari wakaitira kuti zvireruke nekuitira kuti pfungwa iyi ifanira kungoendawo kune vanhu veruzhinji kuitira kuti zvisazobva zvaita ubenzi nekuti chokwadi ubenzi ya kuziva mweya mutsvene saka uri kuona kana waya wakambodzi mubhaibheri wakabatwa nemweya mutsvene waitaurwa mupotere unakatofunga kuti wadhakwa makuseisida saka pakutonga wazonowarina because zvokuvarika utori ubenzi kutodhakwa kwatiriita zvekuti zvedai usikazika node waitobvunza but mudhara anorwa dzikaindi kubvunza vana waka kuti anorwa dzikupi asi tobva pamoza apa asi ava pano ndo vanogona kukupupira kuti ano mukuru yafeyafe kugomuka akarara papo mamumutsa asina kana mudzanga wabata kudai dzakatodhakwa kare dzakatobhemwa kare saka kwakakuda kupupurira kuti maybe nyika mangwana inogona kubatsirika nekuti kwatiri kuenda uku chaiko chaiko senyika kana kuti sepasi rinei akukomboreni kuti kana uri kugadzirwa pfuti inenge chikomo ichi yekuparadza munhu how can you guarantee generation yevana venyu mangwana masiya gomo repfuti rakadai how can you guarantee kuti vana vanosurvive mangwana munofanira kusiya izvi pasisina izvi then that gives you surety yekuti vana vedu mangwana vanorarama saka ipapo pakuda kuita president handipo pakada kuzobuda here makakatanwa during the first republic nehurumende yekuti sometimes mamusingachakwaniswi kuita mamwe maprograms amaifanira kunge muchikwana vanenge ekufunga kwenyama asi dai wakandipa mukana sematauro atiri kuita ipo panapa iwo waichifanirwa kuziona kana iko zvinezvi uriwe kana uchiona zvinokodzera kuti ndisakwana tomboti iwe ndiwe president nhasi ndakutaurira kana waona zvinoita kuti uyu asasakwana apa waichipupura kuti uyu haachakwana apa nekuti akanganisa ada kuti nyika inake
vanhu vagare zvakanaka. Ndio izvo chete ndio zvakashata zvacho. Ubva wachiona kuti kana zvadaro kutaura kuti ndisatani, nokuti satani ndiye asingadi zvakanaka. Tinoda kuti nyika inake izizi, vanhu vese vagare zvakanaka, hondo idzi dzipere idzi. Ndofunga pamazuva acho ndaitoti vaitonzi mupostori akauya achiti ndoda kupedza hondo. Ndofunga vanhu vaitoti anopedza hondo iye haasitombouri kana musoja, adeipedza sei? Vanonga vachiita kunga like madness. Is a system yatakainherita iri kukonzera matambudziko. Saka we've got to come up with a system inoita counter this system of living. Vanhu vachitangisa kuona manje kuti zvakadai akotoona kuti apa zviri nani, izvi zvatoita kuti vanhu vararame zvakadi zvakanaka, kuchiteedzera zvaidiwa naiye akanga atisika mugarden Eden kuti waida kuti vararame sei, waida kuti aite sei, zvichifamba zvakadai kudai. Saka ukazvitarisa nhasi uno, Satani agona kuona kuti ndinoita sei kukiringa nekugadzira chikirimbani chake chaakagadzira kuti tirambe takamanikwa. Ndezvekuti like fanika isisi muno tinoshandisa shona yekuti Mwari naMari. Unobva wazviona manje kuti Satani akabva aona kuti iwewe kana wafunga kuti unoshandisa Mwari wako, ini ndoshandisa Mari. Kuti zvinhu izvozvo Mwari neMari kada kuzvitaisa zvinoda kuita seunga zvine masimba akada kuti fanana. Chimwe chacho chikatenge chinotopfuura, nokuti wedu Mwari watitaura vanotenga vanotorohwa mumwe macho mweya naMari, because iko zvinezvi kundiende parodhi apo ndina Mwari ndichikuona mari handisina mari ndinoswerapo handiendi, ndikuona the upper hand. Ndio zvawazoona takazoimba gwara Satani kuti gwara Satani riripi chichi, ukazoona kuti okay, ndo paakaenda kunoisa key akapa pamonetary system. This world yatiri kurarama nhasi iri kutongwa nemonetary system. Vanhu hakungoisawo misoro kuti iri kutonga maforomanya, because aiwa wacho maforomanya ati kuti they are even underpay, vari pamasalari. Saka baba, ndikuona kuti upenyu hwenyu kubva pakutanga chaiko wakangozara mastruggles kutraya kuti nhau yenyu kana kuti vision yenyu kana kuti ideology yenyu kana kuti zvamakapuhwa zviende kunyika. Hazvisi kuzosvika pakuite kuti munete. Ndinobvumirana, dai kuri nekwenyama unogona kufunga kuti ndazama kudai. Saka iko zvinezvi ndakada kusara neoption yekuti chii chimwe chandingaitawo kuti ndiconvincewo nyika kana kuti sezviya zvinotaurwa kuti muprofita haana mbiri munzvimbo yake. Ndobva ndafunga kuti kuda pamwe, nokuti zvimwe zvese ndambozama lokali handiri kunyepa, ofunga kuti pamwe kuda ndikabuda ndikaendawo kune imwe nyika ndichinotaura ubenzi hwangu, kuda maybe vanozviona kuti maybe ipo vazviri kuti ndingangova ndichida kutorera president wekunyika isiriya kuda, maybe vanonditora neimwe yengo kuti no genuine, maybe zvaari kutaura haangadi kutitorera president kuti haziwe muno. Saka maybe muno maanotyira kuti sezvo ndichigona unga ndingangotora hwemuno wacho, but maybe pamwe ndikaenda kuimwe nyika kwavanoziva kuti haungatori hwemuno, hausiwe muno, maybe vanochizoteerera this mission. Izvezvi usati vaendatembenge ndiri kuzifunga kuti ndirifunga option yasara ndinotozvitsvaga nekuti handiiti zvangu Mwari vasina kunditungamira, but ndanga ndichiti nditungamirire mundipo solution, nekuti zvandaifungira kuti pamwe pacho vanondisarurira zvinenge ndiri kutadzirira ndoita sei, uye pfungwa yekuti ndinobuda here, zvekuti kana Mwari wanditi buda hako uinde unoparidza uri kune imwe nyika, maybe kungaa nebhetter understanding, unongozoda kuti muda kuti unobuda makangotomirira instruction naMwari. Asi hamuna idea yekuti nyika yamungazoenda as of now, but ndiringofunga kuti kana zviri zvekuti wemuno vanogona kuona kuti handisi muweki, nekuti chinhu chandinoona chanyanya kuti chindidai ndechekuti handisi kutorwa seshamwari yenyika. Ndikatorwa seshamwari chaiyo ndechamwari yenyika, ndifunga from there ndatobva ndatotanga kutobatsira nyika yacho. Saka maybe kuti kana uri kunze ikoko vakazozviona kuti aiwa zivo yake iyi inogona kukubatsira kana iwe kunyika kwandinenge ndiri kwacho, nekuti kana muchida kutanga umambo hwaMwari anenge angogona ake kuti saka apa panoitwa sei apa, nekuti dzese nyika idzodzi hapana iri kutongwa neumambo hwaMwari. Vamwe vacho vane zvimwe zviri pedyo pedyo zvavanonga voda kunga kuteedzerawo uzodai, nekuti ukazvitarisa chinoita kuti nyika yega yega inogadzira bumbiro rayo remitemo
kuratidza kuti hakuna mwari umwe chete, noda kwakuna mwari umwe chete akagadzira. Bumbiro taingoita rekuteedzera. Zvakafanana nokuti iwewe ukabva muno munyika muno ukatora license yako pamutare, ukatora license yako kana VID iri imwe chete regardless yekwawaenda kudai, passing yacho klasi yako ndiyo imwe chete. Zvaingofanirwa kudaro. Tikawana mwari, tikawana nemutongo umwe chete, uchazoona kuti aya atiri kutora semapresident anenge aita semagovernors ematunhu awo. The system inenge ingori toti, for example, fanga say United Nations. Apa tinenge tatobatana. Nyika yetu yatonaka. Ava watiri kutora mauto aya anodzidziswa kuuraya, anenge akutodzidziswa kuponesa. From killing to saving life. Zoreva kuti anenge akunzi ma-rescue forces. Haasisiri noti ndiwo vanenge vakuzodzidza kuti vadzikinuri kwaita madisaster, those by nature kana kuti man made, vanenge vakuenda vachinobatsiraiko, nokuti hapana anenge achazoda kuuraya munhu. Kati vamwe vanhu nezvamukutaura vanogona kutoti just want attention, unofarira attention. Unoona attention yacho, kana mandipa attention handiti ndofanira kumitritiriza, saka mandipa here attention yacho kuti kana ndaiwa ndoona uri kuona life yandiri kugara ine iri munhu wekuti ingakutona warutofamba ndingadaita tomhara panapa nendege kana zvizo zvekutsvaga mari. Attention yacho yandinge ndoda kutsvaga apa yamunofunga kuti kana ndaiwana yochizondipei. Nekuti pane kanguva yamaitoita mashows Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, attention manga muinayo. Saka ndo yamakuda futi. Aiwa, izvo hazvitoi panguva yachaya uri kutaura yataita mashows ipapapa, shoko ranga risati ranyatsobaya kudai. Nekuti iko zvinezvi matiri kuendawo, uri kuenda paunoda unoridza pachaipa, vatanga izvo vanototarisa kuti ndiani anoda kuuya. Anobva atanga kuona song yako yakumberi kuti hai izvo zvichaya chaiko hamusi kutoridzika, kunyange dzimwe nzvimbo dzacho dzakapararawo dzataimboridzira, asi warimo macho ndekuti wakuda kutotsvaga kuti dai maimba iyaiya, dai maimba iyaiya, dai maimba iyaiya. Saka ukaona manje zvadaro ndozvauri kuona kuti zvaita zvoita seunga ndisisina simba racho. Otherwise ngati at my age I'm the best dancer even at the moment. Dai ndaipuwa platform yakafanana newamwe kana at my age ndogona kutokombitawo, ndikagona kubudirawo, ndotogona kutozviitawo door mashows atiri kuita. But kwakunetsa nekuti kumwe kwacho da kutotsvaga basa wacho ndingaudai ubva watinga ndiani azoti mukuru wakati chini hatiiti zvinotoenda mumwodzo kana watosvika musazorova akatera. Saka zvaunonga uri kufunga kuti ndovhangeri racho unenge ruzi musarova manje, iro racho raunonga uri kufunga kuti udai. Saka that itself hakuzi kutsvaga attention. Attention ndakatonguri ndateitsvaga mwari pawakangonditi ndimboimba zvaita kuti muzive nhasi kuti ndiri muimbi, that was enough attention yandakatowana. Asi zvaida uchinjizwa kuti attention yamamupai zvaari kutaura pane zvamautiliza we, nekuti kana uritarisa senyika ine hapana chiri kuitika chimwe chatisina kutaura. Fangazinda kutaura kuti zvemvura kushayikwa kwayo kana takadii takazvitaura. Kana izvo zvemari dzamuri kunetseka nadzo mumabhengi zvodai takatozvitaura. Onai mwapinda zvipfukuto, mwapinda chichi takadai. Saka dai zvakanga zvada kutariswa kuti hino tingaita sei nemujuru wapinda wamo, toisa gama tokisi here rudzi, todai takatotaura kuti ngatifambe nepapa, ngatifambe nepapa. Saka zvinenge zvaakuzotorwa. Pandakambotanga kuwana mukana wanga uchida kutaura, kwanga kusati kwazarwa mapolitical opposition parties. Saka vanhu vanga vachingozvitora like music in general, ndio access. Saka pakazofuma maopposition akabva auya kukwana kusiri kwemusic yako, obva wachiita manje sekunga ndochi ndo wandiri kuimbira. Otherwise kana handitona ukama nawo, ndine ukama nawo ari pamasimba acho. Asi manje vandaimba paya kusati kwane opposition hayangotoa ndofunga ndakatoshuta video muna menu rikuti ivhu ratakatora nderipi. Ndakatoshuta video, funga muna menu mewo masikati machana kutoshuta video ivhu mudhorobha riri kutengeswa chichi funga inoridzika here nhasi. Taura iwo ndiwe tinoiridza nhasi kuti inoridzika here nhasi. Asi panguva iyoyo tatiri kuedza kutaura zvasvika. Saka uri kuona
situation kana zvinhu zvai zvaakusvika pakudai zvinoenda zvichisunga asi shoko rinenge ratanga. Ndio zvinarakuta kuti vanhu vazhinji vataura kuti imaimba seprofesi, nokuti zvinhu zvai zvandaitaura panguva yataitaura kuti musatengesa mvura muno munyika muno hamutengesi mvura, madhamu anga achakazara, zvibhorani zvavisati, but zvaamo manje mutaundi, vava zina zvibhorani mutaundi mandakaimba somwiyo, mvura yaingobuda mumatepu mudenze. Musatengesa mvura, nyika ine imera haitengeswi mvura neivhu nyika ine. Gadzirisa zvinhu zvakadaro izvozvo, kuzvigadzirisa kudai utangisa kuona zvinhu zvega zvautangisa kuchinja. Zvese zvamuri kushirwa kuti tarasikawo papi zvatotangisa kuchinja, pasi tomboona kana dambudziko rekuti taita sei. Saka inini ndakaenda kunopinda riski yekuti pasumuka maopposition handina kuchamira ndiri muparidzi kana national advisors zacho, ndabva ndakwana uku manje. Saka zvicharidziki. Saka riski, makatora riski yakazokukwadzisai pakuru chaipo until this day. Because handiti mukutaura mutoti stay niyo yokuti munhu kada kuenda pamwe munzi no. Saka was it worth it? Aiwa, inini I have no choice. Dai kwakava kuri kusarudza kana zvese zvanditaure, nditaure kuti nemaimbiro andinoita nemadhenzeri aya andinoita ndaitadza here kungoenderana izvozvo. Saka pane zvaunogona kusarudza kuti ndoda chakati, nezva usingatogone kuti usarudze kuti ndizvi nokuti ndo zvauri. Saka dai ndaiwa ndiine choice, ndakati apa handidai. Saka kana watumwa, nokuti vanhu havabvumidzwa kuti vanhu vanotumwa. Kana watumwa uchinzi kana unozi zvotaurwa kuti pachivanhu kuti uri homwe, homwe aidecide zvinofanirwa kupinda mairi kudai kuti muridzi wehomwe ndiye anoisa chinhu chaanenge aisa. Saka I have no choice. Zvekuti kana dai kuti zvangosvika pakuti ndio zvandiuraya, iye akandituma anenge angoona kuti saka ndio zvandakamuti angoita izvo. Handigoni kuti ndisarudzwa kuti inozva svadai regai ndichidi. Ndofunga kana zvakaita kana wakomana wangu vanogona kupupurira nekuonawo kuti no zvechokwadi mukuru haana choice, kuratidza haizi sarudzo yake, nekuti vanotoonawo kuti kunyange ndikada kumboda kuedzeserawo kuti zvimwe tinangodai, utongoona kuti haiwa mukuru hangai mari funde unodonha narobwa basi. Basi haukoni kutaura kuti une guideline inotongokubatsira ine. Saka handisi musarudzi wendaramo yangu, asi akandituma ndiye anondisarudzira. Saka ini ndongotevedzera. Saka mukadzoka mumashure hapana chamunochinja muupenyu hwenyu, kana kuti apa maybe dai ndakapadai so dai, because mukatarisa izvinezvi mane almost more than 40 years muchitraya kuti point iyo isvike, asi zvichitadza hamusati masvika. Sekuona kwangu hamusati masvika. Ichokwadi chauri kutaura wedhiro rekuti handisati ndasvika ndonoita kuti ndisadzoka mumashure, nokuti kana ndisati ndasvika zvoreva kuti kwekuenda kuchiko, maybe ndozodzoka mumashure ndasvika. Kana ndisati ndasvika kutaura kuti kune kwekuenda, zvakafanana nekuti kana iriwo zvakaita apa, kana ndasvika kuti ndadhumirawo manje zvoreva kuti hakusina kwekuenda, zvoreva kuti the only way kwakudzoka. Saka sezvo ndichikurarama tingangoti there is a way. Pamwe kuri kuti zvimwe ndikafuma ndisisipo, maybe ndo pamunongozonga matozoona ndimungatozoona kuti this is the demise kuti zvadi zvapera apa, but inini ndenge ndakatokutarisa mberi kwandiri kuenda, nekuti ndiri kunyatsoona kuti haiwa nyika ichipo. Pamwe pacho ndotombotarisa kuti kudai kuti ndisitsokana even makorewa, ndoona kuti hadzizi njere dzangu kana kuti kunyanyawo kurarama kwangu, asi ndotoona kuti kutoraramiswa nekuti Mwari wanenge waida kuti dai waitawo basa rawo randinoita, maybe ndikasvika panodai kana wakachiti chizororawo hako kana kuzororawo panyama kufamba, vanenge waona kuti zvinhu zvaundaita. Saka handisarudze basa raMwari, handini ndine choice yekuti ngandigumira apa. Ini ndotobvunzwa kana ndichitofamba kuti apa ndodini, ndoita sezvandakutsanangudza kuti ndabvunza kuti zvino kuti muprofita haana mbiri munyika yake here? Ndo question yandatarisana naye kuzvine zvokuti ndikaona kuti ndapindurwa kuti ndo zvinodiwa, unogona kungoona ndanzi ndasarudzawo
kuindawo kune imwe nyika ndonotangira sangano rangu ndiriko. Nokuti ipo pano pandiri ndone certificate yeubishopi. Ndakanzwa kuti makambotanga chechi enzima. Aiwa, chinhu chacho chese i1 zvotaura zveni ichingori icho 1 icho. Chechi yacho haiti chechi inoda kuparidza umambo hwaMwari usikudiwa nemapoliticians. Uri kuona saka chinhu hapana chinotanga ipo panapa ndikatodai unotoziva nePA unoziva kuti tiriwe magitari dachedza angu vana elder kuti iye tiriwe pana vana unotoraita chaunga pana ndochibata maiki kuparidza kudai tavhariwa iri kana ndiri kuichiku asi kuti unganidze vanhu vanje nekuti toda kutaura vanhu kuti umambo hwaMwari hwakamira zvakadai mapoliticians kuti mazuva ano akupi saka chechi hakuchisina kubva ichi zvakangofanana kubva zvanzi ita mission iyi chechi iyi necertificate nechitupa icho nditori nacho on the ground tichitanga practical manje asi yakatombongei nevanhu here chechi yacho vanhu ndizvokuti imo ndikatokuinifoma kunyange vada watozinzwawo kuti ngatiende but kuti muchienda on the ground ipo pano patakatogara pano utozonoti dai kuri kuti zvechokwadi Mwari wandizarura padai uridi kuti ndatova nenzvimbo yekuti establisha chechi kapana tinotovaka apa tochidii wakangozvinzwisisa chete kuti hatisi kuda kuti kupandukira hurumende ayo tinoda kutoti hurumende ionewo muono waMwari unoita kuti dzimwe nyika dzikoperewo pasi rese rigare zvakanaka vanhu varege kuurayana. Ipapa patisati mataura pointi yekuti hamukuda kupandukira ndikuona panzvimbo pedu panapa I think ndichazotora hangu muri panzvimbo yamakatopuwa nehurumende mati almost 30 hectares yefamu yamukapuwa zvofamba sei kuti vanhu vanenge vachitonge vasingakusapotei kusvika zvofamba sei ipapo upai munda kana kuti makazongopuwawo parali vamwe vachitofara